Guys, tadzoka zvakare nepart 3 tiri kuindira mberi nenyaya yedu yekumotivhetana nekusimudzirana kuti upenyu hwedu hunge huitewo zviri nani. Guys, papart 3 apa pakamira pakadai. Ndoda kutaura machallenges andakasangana nawo kubva mukutanga kuvaka kusvika imba yedu yapera. Guys, chinoitika chekuti chinhu chega chega chaunoita in life, pane chinhu chese chaunoda kuita haushayi machallenges anowanika. Ndichitanga kuvaka, une usati waziva wane ruzivo nezvazvo, ndakataura kune sister yangu ndichiti nditsvakire vanhu vanovaka, then ndobva vanditsvakira vanhu vemuloka vemumaraini umomo. Then vanhu ava ndobva vauya ndobva zvakakwanisa kuti kuchera foundation nekuvaka foundation yacho nasvika yedu yapera. Takawirirana pakuti takangochajirana zvoti foundation, kuchera foundation nekuivaka kusvika yapera pakuchajirana mari dzedu, then tobva tabhadharana zvikapera zvikadaro. Tikati kuzobva pafoundation kuvakawo kusvika pawindow level tobhadharana futi, kuzobva pawindow level kusvika imba yapera tobhadharana futi. Ndozvatakawirirana izvozvozvo. Saka chakazoitika ndechekuti challenge yakatangira pakuti vapedza kuchera foundation, vakachera muna 2020 muna December 2020. Vanhu ava chinobhohwera vanhu vemulocal. Guys, ndakazotozvionawo ipapo vakutsvaka mabuilder vemulocal vanonetsera pakuti vanenge vaine basa rakawanda rekuita mumaareas imomo, zvokuti vanogonawo kudhileya. Ndiyo imwe challenge yandakasangana nayo. Saka ndakati 2021 kubva kuti January, February, March, April, May ndichingovhunza vanhu madii nyange atiri busy vachiri busy. Pakuzoti muna August ndatoona kuti gore rakutopera zvipasina chandaita, ndaangounganidza mari, maprice ari kungokwira, zvinhu zviri kungokwira, mabhegi esimende ari kukwira, ndaangogara ndaangomirira vanhu kuvhunza vachiri busy havasati vapedza. Ende ivo vanenge vakuita zvazvo zvekuti kana vavaka handiti vavatsvaka kudaroka vanova kuti apa tatobatira basa, hapana umwe munhu wauchatsvaka, because zvinonzi kuti imba yesimbi haifaniri kuvakwa nevanhu vakawanda. Saka ndo imwe challenge yandakasangana nayo yekudhileya. Saka ndakazotsvaka vangu ndikati harigai nditsvaka vamwe vangu vekure vasiri vemulocal, ndo vandakazokwanisawo kutsvaka. Then ndobva vazouya ndobva tawirirana mari dzatakawirirana nadzo kutiwo kubva pakuvaka kusvika pawindow level tichibhadharana saizvozvo. Ndo zvandakaona zviri easy. Ende vanenge vari fast. Ukatora vanhu vekure, guys, vanoshanda netarget yekuti toda kupedza tidzokere kumabasa edu. Vemulocal vanenge vachingokudhileya. Koitazve imwe nyaya yekuti, guys, kuvaka zvoda une zvikwanisiro. Ndandisina kana bhara kana bucket, even mvura chaiyo. Zvanga zvakaoma, guys. Ndaishanda pabhara apa, ndaitoita zvekutokanyira dhaka pasi, then kwakuisa mubhaketi, woisa mubhaketi, wosumudza bhaketi woenda kundopa build. Guys, zvinhu zvakandiremera une usati wane experience yazvo. Saka ndoda kukurudzira kune vese vachada kuzovaka nekudii. One, chandingakukurudzirai ndechekuti zvamunofanira kuita, guys, munofanira kutanga kutsvaka munhu wekunze kuti kana uchitrust vako vemulocal iwawo zviri right. Tenga bhara rako kana uchida kuvaka, tenga mabhaketi for sure. Ngazviri inini kwangu zvazviri zvese zvekukumbira. Vanhu vakazotoona kuti hamufanira akutoita zvinhu zvine musoro. Vanhu vaiva vachitora zvinhu zvavo, takungokumbira bhara redu kusvika ndatozoita zvemabhaketi, isa dhaka mubhaketi, guys, chiinda navo. Saka guys, ndo zvinhu zvandikungokurudzirawo munhu kuti kana wafunga zvekuvaka, pane zvinhu zvidoko zvinhu zvatichiona sekuti zvinhu zvisina nebasa rese. Zvinhu izvozvo zvine basa. Vana bhara, mabhaketi, mvura ndaitoita yekutenga, yekuchera panext ndichimubhadhara. Zvinhu izvozvo zvokukostira. Saka guys, ndo nyaya yandangoenda nayo yekuti chega chega chaunoita mulife unofanira kusangana nechallenge. Hapana pausingachisangana nemachallenges. Saka ndo zviripo, guys. Thank you nesupport. Kuti musadarikirwa nenyaya dzandouya nadzo panapa, guys. Zvinhu zviri kutoitika muupenyu hwangu. Subscribe by notification ndokutira patinongo uploada latest video hamuzodarikirwi, guys. Toda kuti tibudirire tese. Thank you.